Muimbi ane mukurumbira zvikuru munyika Thomas Mukanya Mapfumo ari kuramba mashoko ari kutenderera padandemutande reFacebook neX yaimbonzi Twitter ekuti ari kutenda kuti akatengerwa motokari nechikakarara chemotokari namuzvina bhizimisi Wicknell Chivayo anogona kudzokera kuZimbabwe oregedza zvekushora hurumende zvaanonzi ari kuita. Taedza kubata vachivayo asi vanga vasiri kudaira nharembozha yavo, asi tabata Mapfumo kuti tinzwe divi rake. Zvife zvakaitika mwana wamai, hakuna zvinhu zvakadaro. Inini nekwandakatangira kwacho ndimotikari ndinedi muno ndine motikari dzangu dzandiri kushamisa hadzishamisire haiwa, ndo dzangu idzodzo ndo dzangu motikari idzodzo. Ini ndiri munhu wevanhu, handina basa nezvimwe zvese zveupfumi zvekuti hadzi dai ndagara mumba yakanaka dai ndaita izvo zvandakapiwa naShe zvando zvangu. Handitore zvinhu zvevanhu ndoti hanzi ndo zvangu, aiwa handikwanise kuti ndumire ruzhinji, handidaro. Munotiwo kudini vamwe vari kutora motikari dzacho idzi dzavari kupiwa navachiva idzi? Kuda kwavo kana vachizoona zviri right kwavari, ivo ndivo vane madecision avo. Ina handingavataurire kuti mungadai makadai, kana ivo vachizoona zviri right akatsoke. Ina handisi vamwe vavo, aiwa handiite izvozvo. Asi handidi zvanguwo kuvasoropodza, meno vane marizini avo vai vari kudzitambira motikari dzavo idzodzo. Inini handisi mumwe wacho, kwete. Ai, ko sei muri kuzvishora kana kuti muchiti imi mamutambire motikari dzakadai idzi? Aiwa, handikwanise kuti zvanzi ndatengerwa motokari ndichiona ruzhinji rwevanhu ruchishumbika. Motikari ndineidiko ini chandiri kufaitira, handisi kufaitira kuti nditengerwe motokari, ndiri kufaitira kuti vazhinji varombo vagare zvakanaka. Handisi kufaitira kuti ini ndiwane motikari, kwete. Handidi motikari ini, handide kana one time. Ndine dzangu motikari, ndine dzangu motikari. Handimbofa ndakada kuti ndikanganise mari ingadai iri mari iri kuenda zvayo kuvanhu varombo. Ini ndinoshupika, asi kune vamwe vanoshumbika kupfuura inini kushumbika kwandiri kuita. Dai taiyamura ivo vanhu ivava, zvinoonekwa zvichifamba. Ende mari idzi munoona kuti kurusha kwedu zvinhu zvakashota zvakawanda. Mahospital haana mishonga, haana mibhedha, haungori zvimahospital zvakudhara zviya. Vanhu vanenge vachifanirwa kubatsirwa nemishonga, vovanawo pekurapirwa pakanaka, votengerwawo maambulenzi. Zvinhu zviriko mazuva ano, unoona kuti tiri kugara muno muAmerica, ukaenda kuhospital unotopinda uchitoziva kuti mandiri kupinda muhospital zvinhu zvakakwana, hapana chinonzi chakashota, kwete. Muimbi Thomas Hurricane Hugo Mukanya Mapfumo achitaura ari kuOregon muno muAmerica.